Nyika yese yeZimbabwe yakashamisika uye vanhu vakafara, vamwe vakakomera zvavaida pamusoro pekupiwa motokari kwakaita Daisy Mutukudzi nacontroversial Wicknell Chivayo, wamunoziva kuti is a businessman anozivikanwa nevanhu ane maallegations ekuva corrupt. Pane chiitiko chaitika muzuva ranhasi mangwanani atoona kuti aiwa, the latest 2024 Fortuner yakapiwa naWicknell Chivayo yoinvolvwa ine tragic car accident. Sandapinda mashoko anobuda ashamisa vanhu, yaita breaking news. Chiitiko chisati chakamboitika. Notibva wasubscribe, wolike, turn on the bell icon. Tichipinda pa263 chat.com, vakomana vanoposta this picture ramuri kuona rethe latest Toyota Fortuner yakapiwa Daisy Mutukudzi. Vonyora vachiti, "Daisy Mutukudzi was involved in an accident in Warren Park, Harare this morning. She got the 2024 Toyota Fortuner on 1 October as a gift from controversial businessman Wicknell Chivayo in honor of her late husband and music legend Oliver Mutukudzi." Anoposta that picture ramuri kuona iri. This picture kana chiitiko ichi chanyatsi kutora attention yevanhu vese munyika yeZimbabwe. Zvamuziva kuti people, they are not happy nekuda kwekuti these guys vanouya vachingopa vanhu mota sezvamuri kuona izvi, vachinzi aiwa, vakomana veZANU PF, but mukatarisa the economy crisis irimo, haina kana kumira zvakanaka. Yazoita breaking news inoda kukuti chinhu chese changonzi changova involved nevakomana vana Wicknell Chivayo vanonzi vari corrupt, kana vakomana vethe ruling party veZANU PF, vanongozoti hapana kana chinhu chine musoro chinoitika panapa. Chiitiko ichi chinoratidza unprofessionalism, kuti these guys vari kudhiraivha zvisiri professional. Zvatiri kuona kuti kuinvolva kunoitwa this car in an accident zvazvangoratidza kuti zvinhu zvese zvinongoinvolviwa vakomana naWicknell Chivayo, matenders avo, hapana kana chinhu chine musoro chinomboitika. Yabva ita breaking news, vanyazoona kuti aiwa, vakomana ava ngatimbovasiyai vakadaro, hameno tichasvikepi navo. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, like, turn on the bell icon.